Tinokutambirai kunhau dzamanhoko dzanyasi zuva rochiguminonomwe mwedzi uno wakurume. Tiri kutanda ipapa WZANU-PF wakaita kunyararitsa kunge vanhu vari kutekaira kumiyawa waribekana chawareketa apa wachimbwa mapwapwa akareketiwa naye Chris Mutsvangwa achireketa nozvachiwenga. Ipapa vanhu vari kuzama kubvunza kuti kohoko tinyepei kuti muchaita sei naye Mutsvangwayu. Unobva wandoona kuti aiwa ano wakuru muhomwe mache nokutoti dai aribe wakuru dai chakatobvunduka kare ozanuka wanononoka kugwarashana nokudidi. Rekai tigoramba zvedu takaringa asi aiwa paribe chimwe chiri kuitika. Ipapa opokare Blessed Muhlanga aramba arimo mujere haagonzi nomutongi Mandaza. Inini ndambwa nyaya yenyu yamareketa asi ndichazokupai mutongo pandinoda. Pariba ari kuziva kuti achapa mutongo wacho rini kana kuti kudini. Tapinda pokare panyaya so zvakaitika kuna Jobho Sikara. Mazuva taakutoerenga akupfuura 20 makuno yano tinge taakutoerenga mwedzi mubodzi tichienda mberi. Pakanyangariwa manduwe taakundosvira kuti yawe wapindire zvireke kugoramba zvinyangaramu. Wana mukoti pachipatara chopagomo chosari Mugabe waita ivo zvokuratidzira kuti masenzero otiri kuita pano aribe kuningisika tusvinu aribe chisvinu. Rekai tigoona kuti wachazviita sei pokare kuti kune zvimwe chere zvichareketika. Tinoramba zvedu takaringa ivo wakuru wehurumende waribe chawareketa koka kumuzvipatara zveduzvi waribe chavanofunga nozvazvo nokuti kai wanorapiwa baikweyo. Kana watoita sese rokurapiwa munyika wanotoenda akaiko kuna Avenues ikoko. Isusu tinoramba tindotutirana ikweyo manduwe pakaita kunyangariwa. Rekai zvedu tigoramba takaringa. Uku nyasi kuguta roBulawayo maovheti anga ari kuti iwo aridaitazvo mureketo nanakadzitape nonyika kuti warekete zvawada kureketa zvokuti munangarwa anga achibve pachigaro. Kuno kwaendesiwa wafana magwicho ari kunzi anga apuwa mari $10 manduwe. Ukaona wafanawo vari kuita zvavanenge vachiita unobva watoona kuti zvakaita kuita kuwerengewa kuita kunyorewa pasi kuti iwe unoita ichi iwe unoita ichi. Rekai tigoona iwo maovheti ahwadziwa fani nozvaitika izvozvo. Rekai tigoramba tichiringa kuti wachaita sei. Asi ipapa watodeedzera kutoti aiwa makuno yano tichatopindawo musango mumomo koita zvokuratidzira nevanhu venyika yese pavanenge vada kuita zvokuratidzira. Wendo huno heno kana akaipona iyeyo. Tinoramba zvedu takadoringa. Mapurisa ozeta rapiya goti kwai mupurisa akazvisungirira makuno yana akanyora kuti upenyu hwaoma. Aiwa banga aribe kuomewa neupenyu inyaya yekuti anga aita zvokubheja makasa akajiwa mari. Manduwe vanhu vava vanotoita kuita vanhu vese nyika yese kuitiwa pwere chaiwo nokutoti mbana asingazvizivi zvaitika ipapo. Pakanyangaritsa apo. Rekai tirambe zvedu takaparinga asi paribe chizvino. Kukwekwe kwatorwadza ipapa kuno vanhu vairi wanzi wagoputikiwa nozvimbambaira mhanduwe zvomumigodhi madynamites. Pakanyangariwa paindi Loveson Nkiwane ano makore 40 naAlbert Mudima ano makore 36 wapfa paDonzig mine. Tikuramba tindoti mweya yawo ngaizorore murugare. Uyu muZimbabwe anonyadzisa tatenda banga aita kunge banga rakagomara chaiko. Agobatiwa kairi kuti akapinda muAmerica achibva kunyika yoCanada zvisiri pamutemo. Akatopakata zvinodhaka manduwe nopfuti nomabara ari kuda kuenda kozvisenzesa iko kuAmerica. Unobva waita kuperewa. Motoona kutoti sei Trump achibva atoita kushinga kutoti haada kurambidzai kuenda kana mukareka kugotinyepa zvezvino zvatiri kuda kunyepiwa. Kuno heno mabuja kuti wachanyepiwa chere kana kuti kuAmerica tinge taakutoita kugugura basi vhiki endako. Wapi yedu tiri bedu basa nekuendako asi vanhu vari kuda kuendayo mhanduwe
vanoita kusaya chokuita. Regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoperera papi, tinenge tichindokunyepa iyi. Zimasco kambani inoita kubika simbi zvakanaka munyika medu yaendesiwa ipapa pasi pavanhu vanoibatsira kuti igobhadhare zvikwereti. Kwaino zvikwereti zvomamirioni manomwe mari yokuAmerica, $77 million pachirungu. Unobva waita kuona nayawe kuti sei zvinhu zviri kunetsa. Heno kuti zvichakoneka chere kuti zvipere zvikwereti zvozvawakakoromora kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. Tinoramba zvedu takandoringa, tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira nopapi chaipo. Izvezvi mugwagwa unoenda Dema uchibva kunzvimbo yoHarare wakapfikiwa makilomita 600, vanhu vari kutotekaira nomujecha mandiwe. Imi kunoone munairo yakinoita nomaitira avanoita ivo ekuti vanondoita kundokura basi pamusoro kunyatsakaita kuti mugwagwa usimbe kunyange uriwo jecha. Unobva waita kuona idina yawe kuti pakanyangaritsa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei. Kunoda pakuendiwa ikweyo. Kana uri pechekuendera ikweyo goreka hako kuenda nokutoti unouraya motikari nezvinhu zviribe basa. Pakaita kunyangaritsa chaiko. Rekai tigoona hedu kuti zvinoperera papi. Ukuwo nyika yedu yakunyadzisa, wakomana kuendera mberi nokunyadzisa kuti kwai chirwere chomanyoka chokorera chiri kutekeshera chaiko kusvinu kunge iko kadamburedzihwa mupengo. Heno mandiwe kuti zviri kutekaira sei. Kwai ipapa vanhu vakatobatiwa nechirwere chomanyoka watosvika 124 124 pachirungu. Zvinoita kunyadzisa. Dai wakuru kwedu wari wanhu waiita kuti zvinhu zvireke kugonyangarira nyika yese. Kureketa kwaTrump nokuita kwache mandiwe kuri kuvhiringa kwese kwese. Kana vanhu vari kuma-NGO waifungira kuti ndio wegani wakavhiringiwa naTrump, wendo huno anakadzitape chaiwo wakupindirwawo naTrump. Ipapa Voice of America yanzi ichapuwa bamari nohurumende. Mandiwe pakaita kunyangariwa zvokutoti ipapa wabasa Voice of America pasi rese watonzi aiwa garai kudzimba dzenyu tichambokupai kamari kenyu asi garai kudzimba dzenyu. Ukatoona manzi garai kachitotandai kutsvaka rimwe basa mandiwe nokutoti paita kunyangariwa. Fanaka kuAmerica kuku kunondomukira munhu undonzi aiwa batichakuda banyasi izvezvi tosiya basa izvezvi chitoenda pesanisa. Pakaita kunyangariwa. Heno kuti ana Studio 7 vachararama kusvikira harini. Peno vanhu vakaita kanzatu peno zvingaite kuti wanzature zvikaramba wachisenza kutekenyana huko. Jacob Mafume agoti iye kwai kanzuro guta raHarare ichatotsvaga ida kutopa vanhu zifa ivhu rokuti wavake nhandare yebhora pokare nokuwaka muzinda wavo mukuru. Iri nzvimbo yakakura mahekite 40. Usaya kuti yakabvepi nzvimbo iyi mandiwe. Ndo zvayange yanzi ichaita chere kana kuti munhu ari kuda kufadza mbiya yache. Iye Magwizi uyu aiwa ari kuagwizi koka kushambana komanja mandiwe. Rekai tigumire takadando zvedu tichireketa zvisvinuba chireketa zvimwe zvinoenda mberi baba. Marvelous nakamba akambiwa aiwa ari chiribeka ari kuenda. Ipapa atonyepiwa kuti aiwa shamwari benuka hako ino nokutoti iwe wakuwadziwa uchiribe kuchawo chaita mitambo yebhora iyi uchatamba bamhandiwe. Kana tichiwanyepa kuti mukaja basi mumanja weZANU-PF munokuwara paripera munotamba wanofunga kuti ichinyepa. Vanhu vakaro pakanyangariwa apa. Rekai zvedu tirambe takaringa. Ukuwo weZIFA vari kuti kwai tauda kuti PSL iite zvikwata zvinosvika 20 chaiwo kuita 13 zviripo izvi. Rekai tizvione kuti vachazviita sei. Nozuro Manika Diamonds yakagoja ZPC Kariba nokabodzwa 0. Triangle ikajiwa nokepekepe yafara ijero ZANU-PF notuirikwa 0. Apa kureketa kuno zvamira zvikwata zvakati MOC ndoiri pamusoro ichiitera ngezi Platinum kozouya kwekwe kozouya Scotland. Mandiwe
pakanyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi gore rino. Tinenge tichikunyepai. Toringadzirikitika pasi rese. Anonzi Kenny Fisher ngari ndiye mutedzeri womukurukuru pakambani yoStandard Bank abva akati ndichazvidaba zvoStandard Bank ndakaenda koita mundini ndigere hunde yo absa hehe manduwe pakaita kunyangariwa vanhu vari kuhwadziwa asi ndo zvatopo manduwe mari inochitema iyi patinokunyepai. Rekai tione ipapa kwai mumwe anonzi Michael Lomas ana makore 41 aripo muSouth Africa kuti atongiwe nyaya chekunzi ari kunzi akaba mari inoita bhirioni no mamiriyoni mazana mana 1.4 billion rands pachirungu hehe yaifanira kuisiwa pagwenya rokusire power station pachirungu pakanyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Ipapa Ralph Mpita ari ndiye mukuru agere hunde pakambani yoMTN agutoreketa kutoti tikuramba tichiringa kuti Trump ari kuita sei nekutoti kureketa kwaTrump kunoita kuti vanhu wanga vari kusenza wachiwana mari tsvinu watande kusawana mari tsvinu kuno kana wareka kugowana mari tsvinu nesuwo taakushotawo pokare. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Anotonga nosimba kuRwanda Paul Kagame agoti iye wanomirira nyika yeBelgium munyika machemo ngauburike wese tichawadaba. Belgium ikati manga manongwa nemwewo kupedza muchipedza kureketa nesu takutobva taitawo zvibodziso zvamareketa tozvikonawo. Rekai tione ipapa kuti zvinoperera kupi. Tichange tichikunyepai kuti zviri kuenda nopapi. Apa kuno mumwe murume kuCalifornia agonzi apuwa mamiriyoni 50 okuti abhadhawe nodare manduwe akuAmerica kureka kuitamba kuno vanhu vanokuendesa kumatare wakomana kwai akapisiwa nosvutugadzike kaya anga ari kutenga kuStarbucks pana kuzviziva mamiriyoni 50 manduwe idihwi. Rekai tiite kahatikidzwa kanyasi ipapa chikoro Harvard chaticho kwaiya izvezvi wapwere wese wanofunda pachikoro pedu pano wari dzimba dzisingatambire mari inopfuura zviuru 200 pagore iwawo wakubhadhara mahara chikoro wakuuya chikoro mahara wofundzisiwa hawo. Tikati manonge wamataura. Rekai tigoona kuti peno tingaende kopindawo ikweyo kumberi ikweyo. Zvikadando aiwa tinosekerera tinenge tanota zvino. Ipapo mabuja aiwa rekai tichigumire pano kwanyasi ndini wenyu mhandiwewo nawo.